masoja murimbwa dzavanhu masoja murimbwa dzavanhu namaafrika nyika ikanaka tikava nomutungamiriri anotungamirira nyika tikava nepolitical party iri fair free and fair kwete party yomunomanikidzwa imimi masoja kuti nemunoita zvakati nemunoita zvakati at the end of the day hauna kana chaunacho kutoka mako unongova munhu only kupida mbiri yokuti munosapota ZANU-PF yacho munainayo where the ZANU-PF yeah, the ZANU-PF what did you have with ZANU-PF muri kutsikirira kodzero dzenyu kwete kodzero dzavanhu kodzero dzenyu munotsikirira kodzero dzenyu for himself and the kodzero dzavanhu by the end of the day munoti muri mazano munozvida kana makapfeka zvimakamafurashi zvakapera zvakabuda mutozvi yazvero makapfeka zvimakamafurashi zvinenge zvakabuda muto zvakapere basa unoisa equivalent fraction yevaluation yerand nemari yauri kukona haisviki kana 10,000 rand even 3,000 haisviki kwechere nezvishangu zvakapera dii muri mukadzi avanhu mirapano vanasanyati hamuoni kuti matavapere nokupinda mukofini unomunga kuti majeneral mamwe akaurawa namunangagwa vakamisa pachigaro ingane vari vapenyu iyewe sanyati wewewe ya next yamamatanga next muri mulist yokutevera vamwe vakafa nayo ZANU-PF yemunotsigirai vakawanda vakaitsigira vakazonyuwa nayo muri madhodha avanhu unosapota chinhu chinokuurayai ndombwa hwomunawo sapota umbwa masoja masupport unit imimi mapenzi imimi vezvimasutu zvitema imi munoteverana munangagwa vamwe vacho very well educated but munosara muchitevererana munhu munhu kurisa munhu nokundodhota nokutoenda dhodho munoteverera munhu kana akabva pachipuresident munomuteverera you have to learn from Mugabe. Vana vaMugabe vari kudya rifa reZimbabwe ramai murisa futi muwacho yagadhigoti raMugabe riya rangosara mazino harizvina kana nyama kana chi sara mangwenchere muviri saka ndichigara ndichitaura kuti munofana kudzidza nevakanga vachimbosapota ZANU-PF režimu yaMugabe imimi muripo parežimu yaMnangagwa munofana kudzidza vanakatsukuwera vanazviwawo vana mai mujuru wange vanani vane yavo imba yakakadzivakira iya asi yeZANU iyeyo mukadzi wakangwara kuvaka imba vazhinji maitambisa mari muchitenga mahure tambisa mari muchitenga mahure musina misha mapurisa nemasoja muri madhodha ava unongova murimbwa usina chamunacho tenda kuti munoona kuti vanhu
vakomana vanozvidzanidzira kuti vezana vanana Chinamasa nana iwe nezvatimona George Charamba. George Charamba watsikirira vanhu, apedza kutsikirira vanhu iye ndiye akazoraswa. Was thrown on the bin, trash. Where is now? Soko George Charamba. Pango vakutoukura sana Kasukuere, nana Muzembe, nana Kilazivu, nana Chimamba. Kuti vambo vavadzidzi vezanu-PF vaizviti isai vavatendi vezanu-PF. Chakapera chakapera. Zvakatodarika zvakapera, the past is the past. Kana warambwa nomukadzi, kana warambwa nomurume warambwa, usatarira way forward yekuti ungadzokera nayo. Tarira way forward yekuti woenda kupi kana kuti woita chii. Chaunorekodhi naye zuva kunzi unzi munhu uyo. Kwete kurwisira mucharwisana nezanu-PF. Unomurudzira ZANU-PF ikakudzinga ukaita 15 years uri mudondo. Uchiri muZANU-PF kana kuti wawe opposition. You're not a ZANU-PF, you're opposition member. Wakazodai chiti atione saipa. Ngo siwa it's not all gradual who's my points, the open the way it's none. The singers are good shooting nonsense. The people who grow me up out of nonsense. Kutiramba yakatsikirira nyika. Moramba mjingo ukura kana usina murume zvakafanana nokutora mota yekare ya1933 isa parod. Unoti mota yakashandiswa ikapera, tora mukadzi wakachembera kare kare womutora womutikadzi, mukadzi wangu wakashandisiwa navamwe vanhu akapera basa, akabereka vana vasinga iwe akutoita mukadzi womubhedha. Ndozviri kutaurwa nana Chimamba kana nakasikuera. Shandisa brain machine benzine. Ana Kilazivu na vamwe vavo. George Charamba yakaizvine zvavakuzivagerwe bvudzi nokudzingwa muZANU-PF. Pati bvudzi rero ndo raikuti senonsense muZANU-PF. Varume, garai makagerwa musoro. Musati bvudzi ramakaberekwa naro moenda kuchikoro from grade 1 kusvika kuuniversity. Woenda kuti muZANU-PF unoshanda 45 years. Une bvudzi rokuberekwa naro. Mungero dzakadzishandisa baba. Ndakangoshanda chete kuti ugone muchikoro but hatitoshanda. Hatitoshanda. George Charamba zvibvudzi zvinenge zvisingakuri kuti atomufuswa wenyika. Tomufuswa wenyika. Saka unoti ndibaba iyo. Ngati baba. Ndibaba basi. Baba basi. Wakadzingiriwa kuti asembuka ZANU-PF kutiza. Waimbotaura kuti iwe benzina ndotenga sola. Kabveta ati amai dada nawo nedzimba dzeZANU-PF. Muchiri nomwe dziri.
muchirimo here mumaster house of state muchirimo hamuchasirimo. Nyika deyanga yakanaka munhu wese tine zvibata-bata zvetinobata kunyika tisiri dzedu. Ite zvine zvitine development kuti maZimbabwe ane zvinhu zvawo. Munobatisa vana veZimbabwe kuti atenhapwa kune dzimwe nyika nokuda kwezanopira. Nokuda kweutongo hwenyu. Ita sekuti vana veZimbabwe vakafamba vakadzora madhodhi kusure kwavo. Nokuda kwezanopira. Kuvati chii akati veZimbabwe vezanopira veZimbabwe vezanopira hamugoni kurealize kuti zviri kuitwa hama dzedu vari kuuya vakafa vachibva kune dzimwe nyika. Germany chako ndakarwadziwa nomufanho wako akafira kuGermany mwana wachikoro. Kurarwa kuGermany. Asi kune nyika yedu yairumbidzwa nechikoro zvese development. Ndakangoyawo matuzu ezanopfa. Development yose mudodi. That is the fucking bullshit.